reZimbabwe ndadzoka zvekare. Right, panapaita nyaya. This is a quick update, a sad story at the end of the day. Futi zviri kuitika panapa. Comrade Nyatsimba Mutota vakasungwa ende vari kuHarare Central Police. Vachange vachizopinda mumatare edzimhosva musi weMande wemuvhuro, ndo pavari kutarisira kuti vachange vachinanga kumatare edzimhosva. Comrade Nyatsimba Mutota ndo mumwe wema-activists vanga vari kutenderera, vari kumhanya nechirongwa che31 July kuti vange pachinoitwa nyaya dzekuratidzira dziya. Inini zvangu, I've been speaking to him pongo yakareba, even it was marimwe zuro ayo makatonzwa panapa vachitatsurana zvisingaite naComrade Traore nenyaya iyoyi. And I remember Comrade Traore achitaura kuti iyo mdhara iwewe ndichachikora kuti it's something zvekuti hazvisi fun hazvo, but zvimwe zvezvinhu zvekuti zvakaita se zvakaitika. Let me try by all means to speak na Comrade Traore kana vachinge vari online. Yes, aya varipo nameno ndo wina here panapa. I hope kuti vanogona kuva vasiri busy. Comrade Traore, maswera sei? I'm okay. Just a quick one. I know maybe munoganga muri busy, but I just need maybe 2 minutes of your time. Okay, I'm driving, but it's fine. Oh, right. Oh, and hello, can you hear me? Hello, muchirundinzwa? Yeah, I'm on a broadcasting. So ndiri kuti Comrade Nyatsimba Mutota vakasungwa nezuro, so ndiri pakati pekuanalyze zvangopinda brain dzangu ndikati Comrade Traore said something, vanhu vari pakati pekuti nhare idzodzo vachiti mudhara iwo mai macho unongovaningira, and I'm like ganingo kufondera Comrade Traore just for a comment, that's all. You know, Nyatsimba ane mamwe madhoketsi atori nawo kumashure, so he is a bogus guy. His character, he is a bogus guy. Problem yatinoita maZimbabweans ndeyekuti we use feelings, we use emotions instead of reason. And you see, yeah, I don't know kuti vanhu vachikota kuti Traore apanduka vazowana kupi. Handina pana kumboti handichadi General Chiwenga. Why? Because I simply asked a question which people don't have an answer to. Then people say kuti Traore atengesa. Now Nyatsimba asungwa. Tana vanhu vangane vasungwa already, tine makuva maviri, tina Gesa, tina Sarwaka, rechitiri ndichimama. Saka why must people continue to die instead of pursuing engagements are civil? Yeah. Even though kana ndichitaura kuti hondo ya1980 yakatiurayira more than enough people. I don't need what use is a revolution if it continues to kill people. 21st century wangu munhu achitaura kuti hanzi freedom doesn't come easy. Zvamboita muitire mushopu chingwa chirimo kuimwe iri dzimbo hapana chisimo mumagrosi. All right, Comrade Traore. Ikoko I will give you time. Nyatsimba handimuzwikiti. Yeah. Lock him up and throw the keys away. I wanted to ask kuti manje apa vanhu havazoti ndimasungisa munhu here since makatanga maprofita kuti mudhara iwo ndikutora ndichikuona kujeri musi wa1. You think I care what people say? I wasted 3 years, Baba, fighting for people. And I ask one important question that keeps people safe, and people label me a sellout. So you think I care with Nyatsimba asungwa? They must go and bail him out. Those that were sympathizing with him must go and bail him out. Must make sure he's got food in his house. It's not my problem, because I told people. But human beings being human beings, not human beings. Zimbabweans being Zimbabweans, they act out of emotions. Ngatipinde institute, kunodi. Titsanangurei kuti tiri kuenda nedonzo ripi. People didn't explain. All right, thank you so much. He's not the only one. Vari kuda usungwa akawanda baba. Kuda usungwa Ben. Avana muzadaro vanhu. Hadzi kuda usungwa benzi. Watch the space. Alright, Comrade Traore, sezvo manga mataura kuti you are driving, thank you so much. Tichazonyatsowana time yekuita discussion kana pane imwe nguva, nangoti ngorwa the discussion cause zvinhu zvanhasi zviri kutoitika, its current situation. Yeah. Hakuna munhu ari normal anodaidzwa kuprotest nemukadzi anoita 1 hour 30 minutes achitaura vhauga. Who is that one? Kerina Mudhara.
Perina Mujati ovya. Perina Mujati. Zvakaoma. All right. Let me finish driving. All right, sharp. Ladies and gentlemen, this is Comrade Traora. Bakashata. Zvatobona. Idzi nyaya dzandzipinde guys. Inini zvangu, to be very honest with you, ndiri munhu wekuti ndinenge ndichiuya kubatanidza nyaya yakaningi uri kuti kudii, ningi wati kudii, and I wanted to call someone again kuti akwanise kunge achikomenda on the issue of Comrade Nyatsimba Mutota. But guys, promise me one thing. Mese, I want all of you to comment on the issue of Nyatsimba Mutota. So please feel free to contact me totaura nyaya yacho tobva taita se toifambira toramba tichingoenda mberi, dare richingorohwa panapa pachapisa pachanakidza, so tichazoramba tichitaura nezvenyaya dzacho dzidzi. But feel free kuti munge muchibatika pachivhirivhiti. I'll give you the numbers mobva mangoningirina. For now regedza ndibva ndakuisa mumwe muteereri agara ari concerned zvakanyanya pamusoro penyaya yezvinhu zviri kuitika. Chivhidivhiti chenyu cheKulian TV ndechemunhu wese. To those who want to partner with us, please do. Now kupartner nesu zvinhu zvakasiyana siyana, mari cheche, kune vanhu vane cash uyaika umite kuti chivhidivhiti chenyu chiite world class. You can partner. Kune mumwe munhu anogona kuti inini zvekutaura ndozvifarira, ndotoda kutocontributa almost every day pachivhidivhiti ndichinge ndichitaurawo even ndiri kwandiri ikoko. Feel free to contact me zvekare, tokungokupawo nhingirikini yako, slot rako uchitorova uchitoenda wakadaro. So feel free, don't worry pane zvakawanda wanda. Zvamanje manje gaza vatinzi kuti zviri kunzi kudii panapa nevakuru vari panapa. Icho manhero akanaka varanda veZimbabwe. Kulen kwakadii nguva yareba tisingataure mwana wamai, asi ndine nyaya iri kundibata, ndosaka wandoona ndabudikira. Ndakasiya paya ndichitaura kuti aiwaka wamunangagwa NHK kusaina Cape 3. Ndakazvitaura izvozvo, ndakavati ngavasaine Cape 3 tione kuti chii chinoitika. Cape 3 yasainwa, ndobva nawo pekuti tione kuti chii chaakuitika ende chiri kuzoitika vana veZimbabwe. Izvi asi kubva muhomwe mangu, asi kubva muromo mangu, asi zviri kubva mukurwadziwa kwevana veZimbabwe kuti vamunangagwa vakanga vasaina Cape 3 watokonya moto wevanhu, watokonya peturu iri kuzvibvirira yoga. Chindiudzawo kuti wewe Kulendi kuti reshuffle yakurohwa kumasoja uku nekuintelligent, central intelligent zviri kumbofamba sei? CIO zviri kufamba sei? Mudhara uri kutyeiko? Mukanga magona kundipindura zvese izvozvo muchava nemaansa sezvoda kuitika. Mudhara vari kurwa pasi manje ende ndiri kutenda kuti macitizen kwese chadaira, ende ndiri kunzwa kufara. Ndinanye ndichitaura neumwe mukuru wandanga ndichitaura naye nhasi. Ndiri kunzwa kufara kuti aiwa mukuru vachaendeswa kunozorora, asi vachaenda zvinorwadza. Kuenda kwavo kuchavarwadza ende kuchavakosta, ende vachatanga kurangarira zvose zvavaiudzwa nevaivaudza kuti aiwa kamudhara. Zvauri kuita zviri kukanganisa, vachiramba kuteerera, ende zvaakuratidza kuti zvaane direction. Vana veZimbabwe vari kuratidza kurwadziwa nekunyunyuta kwavo. Mudhara ari kuenda zvadara takamirira kuti asaina, aiwa akasaina. Tinotenda Mudhara makasaina kuti mimi maakuchienda, maakuenda nenzira yamakasarudza, uyezve nzira yamakasarudza ichakuendesai zvinorwadza. Tinoonana muchikamu chinotevera. Bye bye Mudhara, bye bye. ZANU-PF muchange maakuionera paTV, zvakanga zvavakuitwa Mugabe ndo zvimwe chetezvo zvamuchange maakuzviita muchionerawo paTV, ende muchange maakuramba kunovhota chaiko. Zvakanga zvavakuitwawo futi vaMugabe vakuramba kunovhota vachiite ZANU-PF havachafa vakaivhotera futi. Nemi muchaivenga katatu jombo risati rarira. Ahoi maZimbabweni, ahoi macitizeni, nyaya yakunakidza. Kana makagara kure uya kudhuze nemoto, tidziendese moto tichikurukura. Nhau iyi yakora moto. Murume ari kurwa pasi uyu kwakuonekana. Kwedu tinoimba chiti nyamasase yabuda.
chasara kuonekana mheno kana muchikazi vakasunga nyama sase yabuda changozara kuonekana nyama sase yabuda kwangozara kuonekana da unokwana ngoma iyo yakurohwa uzwa kuti zuva rakunobuda kunze kwakunochena ndongoma yatiri kurova pariri zuva ranhasi nemazuva anhari achatevera nyama sase yabuda kwasara kuonekana bhabhai murume uchasiyira vana vako dambudziko sekutaurirwa kwazvaingoitwa kunzi murume zvavakuita izvi uri kurasika uchiita nharo nekuti nyika iyi haisi yako wega inyika yevanhu vakawanda vanhu vakawanda vakatofa futi vakaisiya vanhu vakawanda vakafa vachiri kutoida asi iwewe wakazviti unozvigona kana uchiti unozvigona ko uri kurishafileko mucentral intelligent uri kuizva rishafo kuti zviite seiko kana uchizvitemba ramba hako muchirishafura but ndokuenda kwenyu mukuru makatopedza agreement dzekuenda makasaina cape 3 so tinoonana pachikamu chinotevera ndinozviziva kuno vamwe vari kuti achaenda sei asi muchangozviona kuenda kwake muri kuzviona ende muchazviona chimirirai zuva nedheti nenguva tatopa dhuze dhuze mukanzwa takurova nyama sase tatorova music yekutoti matove nemaanswers kumberi kwenyu saka ndinoti mufambe zvakanaka kune vese zvigananda zvanga zvichiluta aiwa luta ikakupedzesera then maluta okupedzesera muri kuteerwa mose muchasiyiwa musina kana chamuinacho zvinhu zvatorwa nenyika yezimbabwe zvese zvamuri kudutuma nazvo nhasi hamuna chamuinacho zvose zvinotorwa zvodzoserwa mumaoko enyika tobhiuda nyika yedu mune zvakanaka iye zvino izvi vanhu ndo vaakutora nyika handiti mazvona saka zvamaitemba nazvo muchiti muchapfuura vanhu muchavapfuura here the whole zimbabwe muchiteedza muchipfuura vanhu muchiuraya vhireji renyu ridiki rinokwanisa here kuzopfuura vanhu vese vakafa saka zvamaiudzwa dai maiteerera dai maenda mune zvakanaka saka ndinotenda hangu macitizen nekubatana kwamakaita zvinhu zviri kufamba zvakanaka nhasi ndine kunzwa kwandanzwa kana kuti ndine kuverenga kwandaverenga chinhu chedu chatoibva tinoda hangu kushora kune avo vanoda kupanduka malast minute vachida kudzokera mheno kuna vamunangagwa vamunangagwa hakuchina chinhu kuya hakuchina kuramba inyi muchidzokera ikoko muri kutozviparira imwe moto wokutoti zvichakunetsai futi pakurarama ende kuti muzodzoka futi kwamamuri kuya kuya kuchakunetsai saka ngationei kunovira tsvimbo nedohwe isi tichitaura zvatei tichionawo aiwa ndinotenda hangu macitizen nekubatana kwamakaita mwari akuitire zvakanaka hanzi ukasazvirwira hapana anokurwira ticharamba tichinamata tiri mubheto imomo ticharamba tichisa minamato pfuti ichitsva sezvinoita maisraeri pfuti inenge ichirohwa kuti chichirwa munamato ichitobva kunouraya 10 ndotombobata nguva dze10 dzinotaurwa masove dziya handiti mazvona makazviona murume achinyadziswa ndasina kukutaurireika makazoona ka murume achinyadziswa aenda kumasoko zvikanzi aiwaka mutungamira haaiswe nemuvapristi anoiswa nevanhu izvi ndezvenyika hazvisi zvechechi murume akangotanga kubudirira achinyemwerera asi takaona idi kunyemwerera zinoirema zvaendwa izvo mazimbabwe farai aiwa murume wangu atinetsa nguva refu